Now let me call not my brothers acho anyoka emabhunu mazvazvene maodi ari kutenderera vanhu vainditendera inini kuti tidye mari atidye mari ndivanasisi vanyoka emabhunu ndo vakachengeta maaudio nekunyaya kuti ndavakrasha varini kupinda muzimbabwe ri kudyiwa nasisi vanyoka emabhunu ndo vari kudya mari pano kuziva makomrade chekuti yes ina handishandi namudzingwa kai handimuzive kana nhamba dzake handinambobvira ndataura naye even pafoni life yangu yese ndozongochinidzira chete gurupu kuti nawe yanga ripo mweziva here sista totokanda akaundi totoputisa mari inzwai Bullion TV. muri yezimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates manyama. Nhasi akudyiwe rinopisa, zvinhu zviri kuitika panapa kana neni nditoripa kutopanikawo mbijana. But ayo munoziva kuti ndini one monya rinokwanisa kusumudza ZANU-PF nenzeve kudai so. Ndobva ndairovera pasi kuiti bwa. Nhasi pabuda nyaya information about comrade nyoka yemabhunu pari kunze Saruwaka ndiye akatengesa nyoka yemabhunu. Iyo accusation iri kubva kuna anonzi comrade Mudzingwa uyayo kuti chingungu ndengu mvura yaNoah ndiye atanga kuningina. I don't know kuti vakomana ava vari kunetsana chii, but munoziva kuti inini as a nyaya metician, voice of the voiceless, ndinoweka nyaya kunge mets, handina dzungu rengomhanya kungotora side renyaya ndoti ningi ndiye ari wrong nokuti ndozvataurwa. Ndoda kuzeya nyaya kuti tese tibva taona kuti anenge ari wrong panyaya yacho ndiani. Saruwaka akatengesa nyoka yemabhunu zvemachokwadi here kana kuti Saruwaka ari kunyeberwawo? Ndo nyaya yatoda kuti tionesana tiongorore panapa. Saka ndichaita panapa pane kulika kwemachats evanhu ivavava kwaitika muzuva ranhasi. Ndo kwatoda kuti tinyatsoongorora tichionesana kuti chii chanyatsa kuitika, zvanyatsofamba sei, chii chiri kunyatsotora nzvimbo panyaya iyoyi, because ini handidi zvokuzoudzana kuti he hanzi zvakazodai so, handidi kuzodaro. But anyway, ndisandapinda munyaya yangu, ndisandapinda mushoko, kana uri panapa unoziva kuti unodedzera kuti pasi neZANU-PF kunge zvandinoita inini. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboyikane, isvotwe, isvodze. Right, dakumboona kuti ari kuti kudiko Mudzingwa zvaari kutaura. Umanaka nyaya Mudzingwa ari pahit these days. Mudzingwa ari kupisa. Musi uno aimbonetsana naGamba kwefuti kavo. This time manje akuna comrade Saruwaka. So inini, without wasting much of your time, rekedza timbotangira panapa toda kutiona kuti ari kuti kudii uyo Mudzingwa munzwe zvarutaura kuti vana veZimbabwe inini zvangu inini pandiri pano inini pauzimu inini zvangu nauye maloya nauye uyo yekuti nyoka mabhunu seku iyo ichaonekwana naSaruwaka nezvigananda zvake wana vana Gamba ina handichaishandi ikokoyo. Inini ndaakushanda nayo yekubatanidza vanhu ende yekuinda kuKenani. Ndindoziva kuti kuKenani tiri kunosvika very soon, nyika yekutonaka, nyika yekutoti kwashuka. Zviri kuitika kumusoro ndini kuzviziva. Saka nayo yanga iripo, takati timbofokasa kuti mukomana abude, but tiri kuona kuti zvigananda zviri kutomutsikirira. Zvamutsikirira zvachiuya zvikumbira mari kwamuri futi imi muchibvisa mari dzega zvichikanya futi. Handi mukupanzwa pachadzoka, because inoziva kuti chandota ndichinhingina ndichikata ndichikunzwisai kuti munyatsonzwi pachadzoka panhu ipapapo. Hanzi vari kutaura chizopuwa mari kuvanhu vachitswanya mari. Handiti hatina kuti mungonzwa Saruwaka achapindura. Ndine side raSaruwaka, side of story raSaruwaka ndinaro. Kana zvichizoita ndichatry kuvafonera futi 11 tizoona kuti ameno pane anenge ane data here, vanokwanisa kudaira here macalls ipapapo. Inini zvangu ndingoshandisa here WhatsApp call, because I don't want to call direct call, because munhu anozofunga pamwe pane zvimwe zvoruda kumuitira kana akuzobatwawo nemamba make ezvigananda anozofunga. Saka ari kunyatsonzwisisa inzwayo. Saka handisi kuda unhu hwakadaro. Advantage iri kutorwa apa ndeyekuti inini Mudzingwa handikwanisi kuenda kukoti because ini ndiri kure nenzvimbo idzodzo. Kuti ndifly ndege ndichibva kwate ndiri ndichienda uko ndichinomirira nhau, handina pokugara, handina pokugara ikoko. Handiti pabude kwazimani ndakambokata akaunti kuchannel, vanhu vakaseka Mudzingwa da kudya mari chichichichi. Imwimwe kana muchimira naSaruwaka, sada mukamira naSaruwaka asi muchedzere kuti munyunyudzwa.
Vanasaru vakadiwo vanhu vaya vanoti bhazi rakazara riya. Rikaponja vanosiya vanhu imomo votiza nemasango achinda. Mazuva ano nhau iri kushanda ndeyekudya mari. Munhu ukapuromiswa mari unogona kutotengesa kana mwana wamai vako chete. Vana chinokurei chinokurei unomwa mapirizi ekupenga mu. Chinokurei hana chisatotara chinobatikana. Chake kungopupa furo chete achipupa furo. Ndamuona zvangu atenderera chimwe chiaudio chaakachitenderedza. Chiaudio chaakachitenderedza sina basa rese. Chatatotaurawo nomwe munhu. Amene kuti pamwe ndiye anga amutuma. Chinokurei pamwe ndiye anga amutuma. Semunhu asina kwaanoziva kwaari kuenda. Isu vana mudzingwa toziva tukuinda kupi, tiri kubva kupi. Asi nhau yanga ambotembota etachimbofokasa nayo ndianyoka yemabhunu, but tiri kunatso kuva kuti mwana akutonyura. Mwana akutonyura. Takangotarisa. Saka vana veZimbabwe tangatifunga kuti kumberi uko chazovhura channel yedu. Musi wa 27 kana zikasabuda zvakanaka. Inini mudzingwa ndakutobuda muchannel, ndakutovhura channel yangu. Right, ndori mwenyaya yedzungu inoita nemaZimbabwe. Kungoti kugara kanguwa kadiki inini zvikangosvika musi wakati ndakutobuda ndakutovhura yangu channel. Problem yakutanga uya aurwira nyaya yetuma channel boss rada tichibata maside ese mudzingwa ndo wako kutaura kuti Roni muanzani Saru wakamutengesa nditi. Handisi kukurambira tichanyasonzwa mafacts ese maaudio wako akazara tinonyanzwa maplayer ese unozwa panapa nozva cool to report without fear or favor but totonesana waye wakumhanya uda kuvhura imwe channel iwewe uda kutize kune imwe channel because it's a revolution ime mungada kushare tu vanhu moita uyu anoti 10 uyu anoti 5 uyu anoti 10 ipapo pamanyaya kuvhura machannel I'm against that but regedza tione toda kunoti Saru waka anyatsota mutengesi papi pacho handiitinzwa yechingungundemu yechigwedere inoti ndisakukenana ende ukenana ndiri kutoziva inini sekutaura kwataita nakomrade nekamabhuru taiziva kuti tofamba sei nevakuru vari kumusoro vari kugadzira chingungundemu vose vane magrupu avo rambai makabata makadaro nyika iri kutonaka very soon but nhau iripo ndekuti zvikananda zvakadigwa muno muSouth Africa muno kuzotsvaga mudzingwa kuzotsvaga vose vanenge vachiparticipata but isati zovhunduke kuda kuparidza nhau yerevolution. I think that's bullshit. I don't think kuti pane munhu anoningira. Guys, this nyaya ikai let it be very clear. Like zvinogara zvakataura naiye nyoka yemabhunu acho. Let it be very clear. I don't think kuti kune munhu anonzi ZANU-PF ingagadzira kunzi yoenda kunotsvaga mudzingwa ichimutsvaga padhiri rechi. Ngatitaurira nechokwadi. Handisi kundatora hangu side. Mudzingwa ndiye ari kutaura nyaya yake panapa nditi. But zvokuti ZANU-PF inoenda kunotsvaga mudzingwa inenge ichimutsvagira panyaya dzei mbonditaurirewo imimi kuti ZANU-PF yanzi yatsvaga mudzingwa inenge ichimudii iZANU-PF ipi kweyo inonzi inotsvaga mudzingwa iyo aiwa hapana zvonzi yezviganadha zvakazara muno zvakati unozati weya second tide chero vanhu vakanzi vafamba maCIO muSouth Africa hapana zvavanomboita anotouraya nevafana vanonhonga zvigubhu vaya vanokwanisa kutodziuraya zvimaCIO zvese dzine dziri shiri muno CIO munyika inei musaudzwe nyaya dzeku ipapa panyaya idzodzidzi mudzingwawo kana akutora nyaya dzake anofanira kuita kunge munhu akaenda kuchikoro zobhuya pane zvimwe zvekutanga politics dzekutanga mune muchingotaura nemagarden boys so izvi ZANU-PF tonyazoiziva zvakanaka but let's watch the space because inini ndakutanga kutoona tuma problems pana mudzingwa wacho ari ega asati apedza kutaura ipapapa ujaira kungutaura politics dzekutanga kutaura navanhu vasina kudzidza vanhu vasingaziva zvaunenge achiita kuti zvese but nhasi pabatwa nyaya nini pano mirai tione weka nyaya kunge mates panapa vachatevera Saru waka inini naSaru waka inini Saru waka ndakandiufarira chaizvo nezvaanga achitaura achiditi ndaachifambidzana nazvo but andazovengera Saru waka maloya nagambakwe hapana asingamuzivi mese hapana asingazivi gambakwe nekamabhunu akapulaya asilamu yacho rifunga yakabuda anozonoitira kuZimbabwe sei nekuti munhu anga achiita zvepolitics akapuwa asilamu akabva kuZimbabwe achitiza zvimhosva zvose zvikupomedzekwa nyoka yemabhunu kuti akatengesa mastate iye akazodai masofa indemba hapana kana chakamboita nyoka yemabhunu nyoka yemabhunu mhosva yake ndeyekuti anoda kusungunura vana veZimbabwe handiti mamwe maaudios acho anorarisa mhuri yeZimbabwe rekedza tingada tichijambira bhozi akawandisa handidi kuti murare kapa Cool TV nyaya
panopisa pana iri kubatwa macomrades pamberi nechibungutengo pamberi nacomrade wedu nyoka yamabhunu. Sorry ndipa maricho handisati ndanyatsosununguka zvangu ndichiri pandakaroorwa ndinomboti bate zvangu ndigochaisa nenguva. aiwa toda notaura zvinhu faster magarden boy bomira iyi David comrade David mufa kutombokanda uyu odhemu yakasimba chaitoitenderedza hama meshari wako tazvichimuvande panyama David comrade David mufa kutombokanda ana passport dati vagadzire passport vakazokupinda vauye kuzomirira muna wemwana wamai vavo sisi handi varipo toganda vachuna naivo handi varipo mugrupu. right mukunzwa nyaya yacho kwayari yakune nyaya yasisi vanyoka yemabhunu mani ndokwaenda aizvi zvokuti anana mhino wanga achitaurwa ndangoita ndichijambira because aiwa magarden boy ngambomira kutaura nyaya toda kuti vanhu vangoti gagagagaga timu remapraz kwake ranenge ashanda naro ngavamboenda pasite toda kuti vanhu vanyatsotaura nyaya iripo. This is a serious issue yanyoka yemabhunu panapa tikuita serious business. I'm very sorry guys, don't be offended ndingoti pandikuti mandigiri magarden boy ngasandigine but ndikuti vakomana vangu vamboenda pasite toda kuti nyaya tingoinzwa kuti gagaga chii chiri kuitika, what's going on, kwete munhu kuti anenge akakonectwa pawifi yemurungu haana chaanotaura chinosoro vagadzire passport vakazokupinda vauye kuzomirira muna wemwana wamai vavo sisi handi varipo toganda vachuna naivo handi varipo mugrupu vachune kana vakoonani vachune ndezvongotsinudzira zento zvakugrupu asi handitaure ndirino ndozvongochinidzira chete mugrupu kuti nawe yanga aripo mweziva here sister totokanda akaundi totoputisa mari inzwai ngatidzose imwe nezimbabwe inzwai vachune ndezvongotsinudzira zento zvakugrupu asi handitaure ndirino ndozvongochinidzira chete mugrupu kuti nawe yanga aripo mweziva here sister totokanda akaundi totoputisa mari. handikona problem iripo mazimbabwenzi nyaya yenzara. I was tell you vanhu vese unozati ZANU-PF chinoita kuti ishande zvinhu zvayo easy ka yakanyatsomaster deal kuti mazimba vane nzara takatarisa apa Saruwaka hasi mutengesi even icho chimpanda chichikutaura chiuyanza ndisi mbiyamwena handizivi hangu zera rake but matauriro acho anotaura ngemufana mudiki so because kwanawo munhu asiri reasonable wautotoda kuputitsa mari yani mari yekuti munhu ari kuenda achinomukira kuseni achishanda kushanda garden muSouth Africa mujoni umwe achishanda security achigadha kuti aunganidze mari obva arwadziwa kuti ganza tinodonetawo pana nyoka yemabhunu wakutoti ngandotorasisa nyoka yemabhunu kuti hanzi tiva taputitsa mari munenge waputitsa mari yani saka utoti mazimbabweni mangwana pavanozoregedza kudoneta vanenge vangoti munhu wese ari kundikirikina project yokuti ndisire mari ari kuda kuti tiputitse mari vafana ngavatsvage mabasa. To be very honest vafana ngavatsvage mabasa ivavava inzwai dati vagadzire passport vakazokupinda vauye kuzomirira muna wemwana wamai vavo sisi handi varipo toganda vachuna naivo handi varipo mugrupu turamba tichidzoka futi. Pane here pakaita comrade Saruwaka meeting naGambagwe number 1. Number 2 pane here pakaita comrade Saruwaka 1-on-1 naGambagwe vachironga zvekukoti. Imimi makanzwa Gambagwe achiedza kutirumbidza achitraya kuenda padhuze nesu. Asi akazowana mukana wekuita meeting nesu here kudiscuss anything to do with the lawyers kana kuti takakuadressai kuti Gambagwe takasvika aisa lawyer rake riri registered panyaya yakomrade nyoka yemabhunu. Hatina mapowers ekuribvisa, tinoribvisa on which grounds? Because nyoka yemabhunu anga asina lawyer by then. Chatakakwanisa kuwedzera malawyers atinotrust in that process. Then again lawyer raGambagwe hariendi kuHigh Court, which means kuti lawyer ari kuenda kuHigh Court harinei naGambagwe for an appeal. Then since a registered lawyer hamuna room yekumu isisu takacheka tikamu interview
Gambakwe is trying kuita fundraising dzake achishandisa lawyer yeye. That's what we investigated and noticed. Nekuwana information. Chaita ne information lawyer yeye haazivi, isisi hatizivi. But how can we go and attack a lawyer watisataona anything wrong chaaita on the case? You see? Handizivi mukatibatsira ipapo mungatipa clarity right. This is Comrade Saruwaka. Right, adzoka mudzingwa. Inzwa mudzingwa futi. Vanazimba masira se musakatika mazva zvene maodi ari kutenderera. Vanhu vaindinendera inini kuti tidye mari atidye mari ndivanasisi vanyoka yamabhunu. Ndo vakachengeta maaudio nokuti kuti ndavakrasha nekuti vada kunyangarisa mukoma wavo, vada kuchekeresa mukoma wavo nemagananda nanauya nanaronzaniriri igambako maloya ari paya ndeagambako yamaloya ose ndeagambako. Vanasisi vanyoka mabhundu vari kufuata zvinhu izvozvo vachikandako vachifunga kuti pamwe zvichavayamura. Matengesa mwana wamai venyu masikana uya munhu yandikomuredi uya ndikomuredi unodiva vanhu vese nyoka yama. But inini ndoda kuti inini to be very honest muri Zimbabwe inini handisi munhu wekuti ndinongoudzwa zvinyaya ndobva ndatotanga kuteerera. Ndapostwa ndikati inini I am the mathematician ndinoweka nyaya kunge maths bawekera ndoita nyaya inini. Hama dzanhingirikini idzi vatengesa papi vatengesa nhingirikini pakuti chii anasisi vanyoka mabhunu vapinda papi penyaya pavatenge bozo ukaona munhu akutangotonongedzera vanhu vari bosofa ati kuteerera tanzwa mese manyasonzwa zvotaura naSaruwaka. Guys, let's be very honest, inangu apa vakomana ava handina hwano wekuti ndotora side, but ngatinge ngova ifair pazvinhu zvese. Ngative idzi nyaya dzakadai idzi handitore kana ndichiyananisa dzakadai idzi zvasiyana nekuti ndikuyananisa nemunhu wezano wekuti ndongosvika ndongoti pasi nepati yako pasi nezvigananda apa hapana kuti chinji, both these guys vese vari kuzviti vari into revolution handiti. Saka tinoda kuti tiyananise zvakanaka. Uya akutomhanya kuti hatodza nyoka yemabhunu vatotengesa hanzvadzi yavo pakuti kudii. That's what I want to know. Vatengesa nhingini yavo pakuti kudii. Toda kutoziva kuti vatengesa pakuti chi inzwa bosi munhu ane problem utangaomona ega nekuti angaonongedzera vamwe hede handiti nakachidona ndivose imwe yazvanzi dzacho ndimatengesa nyoka yemabhunu kubva pekutanga tisaifamba tese isusu kuti nauye zvitupa nemamwe mamai atoshaka nawo akandonyura mari dzakawanda neni ndakanyura mari dzangu dzakawanda mondiudza kuti mudzingwa ndauda kudya mari ndoda mari dzangu dzamakatora imona sisi vanenyoka yemabhunu tikuda mari dzedu ndozvatiri kutoda isusu mari dzedu muchatipa mari dzedu zvakabvisa kuti tiwane zvitupa tinotora zvitupa zvose zvakaitika mazva kutanga pepa tanga takanyarira pepa toda mari dzedu dzatakabvisa mari dzose dzataibvisa isu tichikupai toda mari dzose idzodzo handiti izvezvizvi nemuroora wenyamusi kutaudzana imwe vana veZimbabwe vari kumira vachimiramira tinoziva kuti pasungwa uyu isusu pasungwa murume mukadzi unomiramira aripi mukadzi wacho sei asingamirimiri mari dziri kubuda ndedzenyu ndimuri kukwanya kayo mari iri kupinda muZimbabwe iri kudyiwa nesisi vanyoka yemabhunu ndo vari kudya mari handiti sisi vanyoka yemabhunu vatengesa vanhu kunana Gambakwe zvenyu zvokuti kwa mudzingwa munoda kumiexpose haye chichichika indofamba nechingungundengu chababageza handifambi nechingungundengu chenu isina nebasa rese ndimi makauya imimi mukati chichiti nhau dzemari imimi muchiti kwa mudzingwa atidye mari indikativo pamwe mari yandakabvisa chadzoka ndakungati mari dzandakakupai chadzoka imimi takabvisa mari dzakawanda tichikupai imimi hamusina kana sendi imimi mwana sisi vanyoka yemabhunu imimi kuti nawizikango nyoka yemabhunu yasungwa mari dzichibuda tisaibudisa mari isusu before vanaSaruwaka vakazongo yakawana nhau iri pakati. But I think chimwe chinhu chinokwanisa kushanda kuti ukaona munhu akutanga kutoti inini ndipei mari yangu ndoda kudzosera mari yangu anenge ada kutotanga kutoti iye ndiye akutoita give up on nyoka yemabhunu. Apa iye vari kutaura kuti murevolution isusu tiri kuzodai because guys ngati let's be very honest para murevolution tinenge tiretesa tikusiye murevolution ningi mutengezi but iwo ukatoona muri muhondo kana anga watoriwe musoja wobva wati wakuita give up wakutiza umwe musoja angari wemamuna yemuhondo unenge wakutoita problem revolution iwo mamunoti revolution mire zvekutizana izvi
ndo patikuramba ipapo zvimwe zvese mungataura ninga ngari wrong ninga ri chakati ninga anogona kuita wrong zvake pametsi dzake but murevolution imomo makuita zvekutizana izvozvozvo izvi zvekuti wakutopinza kuti hanzvadzanyoke mabhunu havasi kutaudzana nenhingirikini wavo Mira, I will try to call vanozviti mabrothers acho pane vamwe vapfana so macousins vanozviti mabrothers whatever but vanenge vari close nanhingirikini nanyuka yemabhunu dzitori hama dzepedyo dzokushanyirana. I will call them futi baba ndonzwa kuti vari kuti imbopezera nawe pakati saka zvokuti makanongana kupinda tari wakamukaurirana izvo hazvidisu tikuda mari dzedu zvawakanyuza iwe sisi wanyuka mabhunu une chiakaundi chiri kuZimbabwe iwe ndori kukusha zvinhu zvataitaurirana iwewe apa wakadya mari dzedu wakadya dzedu dzekutanga tichitimirira nawe mabusiness tupa tisitakamirira zvinhu zviya zvese zviya tiri kuda mari dzedu dzawakadya iwewe hatingambofambi murevolution wakadya mari dzedu toti tiri kugeza revolution wakadya mari dzedu ikoni wakuda nagambako kuti gambako akutungamirire iwe sisi anyuka yemabhunu iwe musatanyoko wako wazvinzwa hauna kurayirwa iwe hauna hunhu iwe sisi wanyuka yemabhunu iwe pabeche pako wazvinzwa and mukatonzwa munhu akutanga totaura mashoko anonyadzisira atone problem. I'm very sorry for that maZimbabweans. I didn't see this coming. Honestly speaking, we don't tolerate such mawords akadai so pana pa Cool and TV. Saka mukutoona kuti uyu anenge ane problem mukomano mudzingo. Let me skip this one. Ndimboenda pane mamwe iyi ndasina kuiona. I'm very sorry, please guys. Mukaona chinoitika macomrades, mukaona taisa nyaya kwana inawo yekuti tinenge taona kuti yanguva yekuti panenge pachidiwa action. I think ndakamboadresa nyaya yagambako. Maybe hamuna kuzowana feedback yekuti pakuadresa nyaya yagambako ichi chakaitora nzvimbo behind the scenes. Gambakwe inini ndiri munhu anga asina contact naye, munhu akaedza kuuya kunhamba yerevolution yandiri kushandisa iyi achichema achiita sei achienda kumaadmins avaitaura nawo upenyu hwangu vazodai this and that, asi isisi tanga tatotauraka because shoko harivhikwi sechipakera. Saka kutarisira kuti tirambe tichingoita papublic yatova kuva irresponsible as a leader. Because as it stands, Gambako is not safe wherever he is. Akamboita nharo akambofoseredza kuenda pakoti the next day, ndikazosvika ndikamubvisa pakoti ndikati soderawo kundopaka nzina vanhu achiwa uyu munhu ngaasati adrese pano. Asi izvezvi akuavoida kusvika kukoti kwacho because akaunderstanda paanga achida kutambira kuti hapana kunaka. Asi handizorambi inini semunhu ari kutungamira vanhu ndichiramba ndichingouya ndichiita zviri public, hazvina kunaka izvozvo. Akamuka akati zii Gambakwe nyaya iyoyo inenge ine direct reference kwatiri isisu, asi isi takatotaura tikapedza. Why vanhu vachida kuti rambe chidzokorodza? I think ipapo Saruwaka is right. Nyaya yekuti munongoramba muchingoti oreti masangano moti Gambakwe ari wrong, Gambakwe aiso hatisi kuramba Gambakwe might be wrong. Gambakwe men whatever zvanenge achiita zvacho zvese zvanditi ari pakoti pepe achizomhanyiswa achiita sei. Tikuzvinzwa maZimbabweans nyaya iyoyo tatozvinzwa kuti Gambakwe is wrong, Gambakwe is chakati, but kuti urambe uchingoti every day Saruwaka uchibuda pachannel ine vanhu vakawanda dari this South Africa is very dangerous. Hapana singazviziva kuti nyika iri dangerous. Ukabuda munhu akamuka akafa mangwana direct reference. Saruwaka is right panyaya iyoyi, but lerekedza timbonzwa kuti Saruwaka ari kuti chipa next. Ndinenge ndirimo mumagroup ndichiona urukuro pamwe pacho handipindiri because tichiitira kuti magroup asave purpose, but kana paine confusion inenge ichiitika tinoedza kubatsirai. Channel yabiwa, we made efforts dzekuti comrade Nyoka Yemabhunu vataure because the new channel yatanga tavhura yacho was getting
mafights. Ndosaka wakaisa ma-audios vachiisa ma-audios achiiswa nema-admins. So little did we know kuti zvikananda they are following each and every stage. Vatorina receptionist, whatever we post per channel, ndo vanotanga kuwana that message. And that message iri kubva yasvika kuma-securities kujeri. Saka paya pamakambonzwa kuti varohwa paya, it was because vanga vaine evidence yekuti vashandisa phone. Ndosaka Comrade Nyoka Yemabhunu vasisina ma-audios anouya kuchannel. I think ipapo tapedza. Then number 2, vanhu vari kutambura kuda kuziva kuti Saruwaka ndiani. Takauya kuzokuadresai muri kumagroups amanga muri muine administration dzamuinadzo. Since isisi takakumbirwa kuti tibatsire in this situation, ndakauya neadmin yangu yandinotrust for about 2 to 3 people. Ndiyo admin yakaiswa muchannel muya yandinoshandisa kuposta ma-audios. Hakuna mumwe munhu anowana audio direct kubva kwandiri because they don't have my number. This number yatiri kucommunicate inumber yeRevolution. That's why ndiri free kuishandisa, ndinongogona kumuka ndakairasa. So that's not my private number, but the admins vanoisa paya, that's why muchiona all the audios dzandinoisa they are forwarded. So ndonzwa vamwe vari kuti sei hanzvadzi dzaNyoka Yemabhunu dzisiri kuuya dzichirekodha machannels ma-audios. Even idzo hanzvadzi dzaNyoka Yemabhunu, for your own information, kana vachicommunicate neni, even angave mudzimai wake, they communicate through the same admins. They don't even have my numbers also. Zvinhu izvozvo tinozviitira for security reasons. Then tonzwa kuti munoda kuvanzwa vachitaura ma-audios avanenge vachitaura naMudzingu anotenderera ariko, that's their private audios. Isisi hatikwanise kuunza hama dzacho kuti dzitaure muchannel. Asi vamwe vacho varimo as ma-admins vari kufollowa, but havakwanisi kuya kuzotaura kuchannel. Will be creating more problems. Tichitarisa kuti this is a political case. Ndosaka takavasudurutsa kuti vanga vachipa, ndo vanotoreceiva mari dzese dzamunoisa kuEco Cash, ndo vanoreceiva, ndo vanoziva kuti dziri kushandiswa sei. They have proper information nema-admins ikoko. Kana waona right, I think apa inyaya yemainzwa imhuri yeZimbabwe kuti kana dziri nyaya dzemari dzinosendwa dziya dziri kuenda direct kune masista aNyoka Yemabhunu. Pane imwe nyaya ndanzwa pari kunzi zvoni pane kunzi akareceive 25,000, pari kunzi pane akasendera 25,000 pachikwata chevakomana andichataure zita kuti ndiani. Pane ari kunzi ari kuningira 25,000. Saka nyaya iyoyo iri kunetsa, nyaya iri kukonzeresa pamuromo zvisingaite. But now let me call andinoti mabrothers acho aNyoka Yemabhunu, vakomana kuti mabrothers acho, macousins acho, nganimbotaura navo panapa. Ndoda kunzwa kuti vari kutiwo kudii nenyaya iri kunetsa, because inini handidi zvinhu zvekuti zvemakuhwa kana kuti chinhu. Ndongoda kuti ga ndobva ndangoningira mhuri yeZimbabwe mozvinzwira kuti zvinenge zvakamira sei papapa. Let's see kuti vachadaira here, because paka adaira. Hello paCoolion TV. Hello. Ndikutaurawo here nemabrothers aNyoka Yemabhunu. Alright, pane nyaya iri kunetsa kapanapa. Tiri kunzwa pane ma-audios ari kutenderera, ana Mudzingu anani vari kupandukirana nyaya yenhikirikini. Yambopfuura nekwamuri hereko? Right, nyaya takatanga kufonerwa nezuro, ndopa takatanga kufonerwa tichiudzwa nezve-situation iri kuSouth Africa kukoti, because hatisatambokuenda sei nyaya idzodzo dzatanga. Hatisati tatombodedzwa kukoti kokuti tinyatsoudzwa zvenyaya idzodzo. Takazoshamisika nezuro tichifonerwa manheru tichiudzwa nezvenyaya idzodzo. Makusenda zvomuka futi tikafonerwa tichiudzwa kunzi toda kukusenderei mari yebhazi yekuti muye kuSouth Africa, tokutoresei mapassport muye kuzoona zviri kuitika pahama yenyu. Hama yenyu pane mari dziri kubviswa dzemadonation, but mari dzacho dziri kunzi hanzi hadzisi kuzonoshanda kwavari ukoko, dziri kunzi dziri kudyiwa.
but isitazongonzwawo nevamwe vane mawhatsapp because isati nyanyoswera tiri pamawhatsapp vari kuti kune vakomana vacho vari kufambira nyaya dzacho vane kakavadzana kavari kuita pane zvenyaya idzodzo saka isusu information yakakwana cheche yekuti tinyatsoziva kuti zvii zviri kuitika kumakoti kwacho kana kuti kujeri kwavari hatina but tangonzi tiuye kusouth africa ukoko. Alright, wanzi muye muzvionere paground kuti chichi kunyatsoitika. Ndonyaya iripo iri paground. Alright, but pakukakavadzana kwavo apa imimi side rewe ndingenda muri kutora ndiripi because ava vari kuti Saruwaka ari kunzi ndiye akatengesa nyoka yemabhunu, but inini according nechibasa chedu chejournalism chekuinvestigata nyaya ndiri kuzoona kuti pane maaudios ari kutenderera ari kunzi imimi hama dzacho especially sisi venyu ameno vari kunzoni vaitoda kutotaurwa vaitaurwa navo namudzingi vachinzi tokuchunai nhamba dzacho mobva mauya tobva taputitsa mari. Isusu hatina sisi vedu vamboti vataurwa navo. Isusu sekuonawo kwatatoita tatoona kuti nyaya idzi vari munhu yeye ari kutoita nyaya idzo hanzi mudzingwa kana singakanganisi. Yeah. Ane nyaya idzodzo chandatoona ndechekuti anenge ane kautsotsoka ari kuita kune vamwe vake kuti ada kutry kutsvaga vanhu vekutaura navo achiita kunge isusu tine zvetiri kubenefita pana nyoka yemabhunu because isusu hatisi pakuda kubenefita nemari dzekubviswa nevanhu but chechinongoda ndechekuti hama yedu ibude ende isusu tiri vanhu vekutoti taitovharidzirwa kuti tisasvike kumakoti ukoko kana kuti tisvike kujeri ukoko hatazoshamisika takutotanga kutoudzwa kuti iwe pane situation iri kuitika kuhama yenyu ende vanhu vacho vanika kukakavadzana makambosvikawo here ukoko ndopatazoona tatozofonerwawo tichiudzwawo but uyo ari kutonzi mudzingo wacho muri kutaura muchida ari kuti ane sisi vedu vaakataura navo ipapo ndechitoti ari kunyepuswa ende mamwe maodhi acho nazotomanzwiswawo neumwe munhu anga achitaurwa zvekuti kudya mari ndonyaya tangoona kuti apa vanhu ava havachabudirani pachena panyaya dzemari pane vamwe vari kunzi vari kubata mari chaicheyo tanzikotanzi vari kufambisa nyaya mune zvakanaka ende mari vanzi pavanotambira mari vari kuwanaunza mari kune vanhu vachitaura kuti tashandisa mari yakati izvozviita kunotora imwe mari yakati but mudzingwa sese tireduwo sezvataonawo tatoonawo kuti ndiye munhu ari kutoda mari because chatotishamisa ndechekuti ari kuti ataura nesista yedu achiti varuda kuti vapiwe mari amenozve mari zvakutora but se hatina hanzva dzedu hatiyambotaurwa naye kubva izvozvo. Alright, ko pane nyaya ye25,000 yaitaurwa pachinzoni pane 25,000 yakabuda ichinzi izonodzoserwa because pane ameno zvinhu zvakanzi zvanga zvakatorwa here kunyaya dzanyoka yemabhunu pachinzi munhu wacho anodzoserwa mari dzake dzedeposit chinji if I'm not mistaken dzinenge nyaya dzemasofa munotiwo kudi nayo nyaya iyi mari yakasvika here makainzwawo ndizvo here nyaya ye25,000 iyi. Isusu sekuziva kwetinoita panyaya idzi isusu hatina kana role yatakamboplaya panyaya iyi ende nyaya dzemari idzodzo kubviswa kwedziri kuitwa I think dziri kutobviswa ari madonations ari kubva kune vanhu kana singakanganise sekuziva kuite hatisi kubva mumwe so isusu tetorawo vanhu vetoti takatoomerwawo titori kumusha saka nyaya dzemari iyoyo nyaya yemari iyoyo takangonzwawo audio rakataurwa naComrade Saruwaka iti ndivo vari kufambisa nyaya vachitaura kuti pane munhu akavapa mari kuti vanodzosera munhu ari kuzvita akavharwa mari navanyoka yemabhunu. Okay. Saka isusu mari iyoyo hainosvika mumaoko medu ende isusu hatitarisiriwo kuti mari isvike mumaoko medu because isusu hatina umbo hwenyaya iri paground ende hatina kana chetinoziva but isusu tinotozoita kupiwa nyaya nevanhu vanenge vachifambira nyaya iyoyo saka isusu nyaya dzemari idzodzo hatina chetinoziva ende mari iyoyo sekuziva kwetiri kuita nekutaurwa kwazvakaitwa dei yanga yakabiwa dei isina kumboiswa papublic kuti yarisivhwa saka takangomirira kuti vachafambisa nyaya semurisivhiro wawakaita mari. Alright, ndisati ndakuningirina ndisati ndakukata but pane pandaitawo mubvunzo pari kundinetsawo imimi kuti why imimi brother yenyu ari kumirirwa nevamwe vanhu imimi why vanhu veukama wacho manga musina kuuya muchiita momirirana nehama yenyu paground direct kana kuti munavo here veukama vari padhuzewo vari kuuya vachimhanyira nyaya idzi kumakoti vamusingadi kuti vazivikanwa kuti varipo because apa tiringonzwa kuti Saruwaka mudzingwa nevamwe nana Gambakwe nana ndo vanhu vatiringonzwa kuti vari kumirira mune here vamwe kana kuti hamudeni kuti vazivikanwa kuti dzimwe hama dzakauya dziripo paground. Isusu hatina hama iri kuSouth Africa iri kuenda kumakoti
asi chikonzero ndinyatsokupindura ipapo chikonzero chakaitika kuti tisave nyama iri ukoko yakasvika ukoko ndechekuti I think vanyoke mabhuno munhu wekuti vaishanda nevanhu vakawanda ende munhu anozikanwa nemunhu wese saka pakaitika nyaya idzi isusu takangonzi chimbomirai muri ukoko ende nyaya idzodzo padzakatoitika hatina kutotanga nekuziviswa takazotanga kutodzinzwa nemakuhwa ndobva tazongoziviswa asi takanzi imimi chingomirai muri ukoko itei zvemuri kuita musatye nyaya idzi tinodzifambira ende mukatotarisa nyaya idzodzo dzine vanhu vanosviti vanofambira asi chichazotindishamisa ndechekuti takazotanga kufonerwa nezuro tichinzi uyai muone zvikuitwa hama yenyu chichi hatazotomuka tichizoona futi kuti nyaya dzacho dziri kuratidza kuti pane kakupikisana kari kuitika pavakomana vacho ivavo saka apa isi tangomirira kuti mari dzacho dzikasendwa dziri kunzi hanzi tisvikewo kusouth africa ukoko totoreswa mapasipoti tinokwanisa kuuya bcause isusu munongoziva situation yekuzimbabwe kuti kana tiri kuzimbabwe uno tinenge takatostakawo tetori kumusha ende mukuwana mari kwemunhu ari kumusha kunototi netsei zviretse izvi zvemunoziva ende munhu asatambobuda kunze kwenyika nyangwe ndikatozviti ndakustata kutouya kunze kwenyika handindive ndisina kana kwekusvikira kana pekutangira saka ndo zvimwe zvezvikonzero zvinenge zvichizoita kuti tizoteerera zvinenge zvichitaurwa nevanhu ivavo kuti chimbomirai isi tinoita nyaya idzodzo hakusi kuti isi tine takarasa hama yedu but ndo vanhu vacho futi vanenge vakatiti chimbomirai but ka imimi kuna maiguru venyu ka imimi mukadzi yenyoka yemabhuno ari muno muSouth Africa ende hatisi kumbunzwawo kuti ari kuendawo kukoti haasi kutoendawo futi hatinombobvera takanzwa kuenda kwake kukoti mungaitawo here ruzivo kuti chingava chii chingange chiri kuitikawo kuna maiguru venyu ndo zvona ndichitaura kuti isusu kusatoenda kwatakatoita izvo takatonzi chimbomirai tifambire nyaya idzodzo tinodzipedza tega ende semuna maiguru venyu muri kutaura ivavo I think ndo nyaya dzacho ende anenge ari munhu wechikadzi wekuti haana chinhu chaanokwanisa kutaura unokuziva kuti kunhu kwakaita sekumakoti kunodawo munhu akadzidza nechikoro anozivawo pekutangira ndo zvimwe zvezvikonzero futi zvinenge zvichikonzeresa plus munhu wechikadzi nyaya dzemari anenge agara ari munhu wekuti anenge achichengeta vana saka nyaya dzemari dzine dzichinetsawo nyaya dzemari dzekufambisa asi dai vanhu vacho vaitomboti pese panoendwa kumakoti vovapa mari sezvo vagara vari kuSouth Africa but hatisati tambonzwa vachitaura kuti ndakatumirwa mari ndichinzi hande munoona murume wenyu kwaari kumasales ende havana pavakambopudza kuti ndakambostenderwa mari ichinzi hande kukoti munombonoonawo murume wenyu nyange akatomiswawo mubox hatina mbobvira tambosangana nemashoko akadaro saka isusu tinongoti vakomana ivavo ndo vari kungosviti vari kuita nyaya but inini hangu ndichitarisa nesaidi rangu nenyaya dzandazoona dziri kubuditswa dziri kutenderera mumasocial media pane anonzi mudzimbwa pane kaproblem kari kuitika paari bhozi dzimwe nyaya dzaanenge achitaura anenge tambonzwa achitaura kuti ari kutaura nevehukama iri kwanyuka yemabhunu kwanyuka yemabhunu sofa hana munhu wacho ataura naye ndo chokwadi chendingakwanise kukuudza ichiri paground bcause ndanzwa akutuka futi anasisi wenyu zvinyadzika apa zviri kufamba sei ende ndanyara ndakatoplaya ndigirikini ipapapa akomana nhasi ndichatukwa nemabereki panapa tinotonhingira tinoteerwa nevanhu vanoremekedzeka zvisingaiti chii chiri kunyatsoitika ndanzwa akutotuka hanzva dzenyu zvinyadzi chezvo ndozvada ndichitaura bebe ndichiti isusu hatina hanzva dzedu yaakataura nayo I think munhu wakewo waari kutaura naye waari kuda kudyawo naye mari wacho pamwe vatadza kuwirirana vakatanga kutukana bcause isusu kuhama dzedu isu hatina information yakadaro ikuratidza kuti tina sister vedu vambotaura naye vachironga nekuti mari kana kuti chii kweukama kwamanyoka emabhunyu sofa kuri clear hakuna zvimashoko akadaro saka isusu hatichanyasoziva kuti munhu waari kutaura achiti hama yedu iye ndiye anenge akukwanisa kunyatsoexplaina achitaura kuti munhu iye anonzani nhamba dzake dzacho adziwana kupi chida kunyatsonzwisisa pacho unotiudza kuti munhu wacho wanga achitaura nenzindingi ende mukada kutarisa paaudio racho razvosvikawo nekwendiri handina kana kumbobvira ndambonzwawo kana voice remunhu wacho wanga achituka but tanzwa audio rake iye raanga achitaura ega saka ipapo hapasi clean alright maita basa mova nezuva rakanaka takwanisa kuwana information yatatichida kwamuri tozotaura tine zvimwe zvetichida kunzwa tichakufonerai tinotenda yo muri yezimbabwe amenhu mukuzvinzwirawo hamwanaka nyaya dzandiri kusangana nadzo panapa
but my brothers my brother vanekamweka kudzungaira futi ungati hanzi kukoti hanzi kunodiwa munhu anenge akati dzidze kukoti koda kudzidza chii chinongodiwa chingoro wakabojensi kako wakatonopinda zvinhu zvese zvekuningina vari kuudzwa 0 inini nyaya dzemazimbabwe nzisoka nyaya yacho yehombe pakaipa but mirai ndimbonhingirikina panapa so that pamwe munokwanisa kuzonhingirikina zvinhu zvinenge zviripo ndimbonzwawo vamwewo kuti nyaya iyi vanenge vachiona sei. For now rega ndimbofonera ve-education research timbonzwa kuti education research zviri kunyatsofamba sei because pane nyaya dzimwe dziri kunetsanetsa panapa. Let's hope kuti vachapika ko because zvinhu zvatinongonzwa mukufamba umu asi haana nyoka yemabhunu vandevhundutsa zveshokwadi nyaya yavo ini ndasvika pakutya. Hello Pakulian TV. Mr. Kuliant, murisei apa? Tinofara murisei Mr. Owen muripo pani green pa live. So pane nyaya iri kunetsa maZimbabweans vari kunetsekana nenyaya. So vanda kugara downzwa kuti education research iyi inenge ichingotaurwa paKulian TV zvinonyatsofamba sei chimbonyatsa kuexplainera maZimbabweans vambonyatsonzwisisa kuti munokwanisa kubatsira vanhu kubva papi kusvika papi chimbotaura imega muri imimi. Alright, ndinotenda nemukana wamandipa Mr. Kuliant. Ndakutenda kuti nevatsigiri venyu vari kutotirongwa chirambe chienderera mberi. Muchangondiregererawo ndiri kufamba ndinosvika pamamanje manje. It's okay, taura zve. Yeah. Right. Education Research and Development Consultants ikambani yakarejiswa zvipamuchemo muno muSouth Africa. Chinobatsira zvinoenderana nemabhuku. Vanodzidza chaivo vanobatsirwa zveresearch zvechikoro zvinobatsira. Even nyango nevamwe vanoda kubatsirwa zvekurejista macompanies kunyanya ndozvinhu zvatinozivikanwa nazvo nevanhu vakawanda. Kurejista macompanies from scratch nyango uri foreign national tinokwanisa kubatsira kurejista company yako zviri pamuchemo. Tobva takubatsira futi kuvhura business account muno muSouth Africa. Izvi zvinhu izvi zvinongoda valid passport yako chete. Hapana need yepermit, hapana need yework or study permit. Tinokuitira zvinhu izvi tichishandisa passport yako. Saka first port of call tinokubatsira kuregister company. After that vatakubatsira kuvhura inonzi non-resident business account. Hapana need yepermit apa. Handisi muri kuona. So tine ma-requirements atinenge tichizodawo kubva kune munhu akatonge ma-addresses emunhu wacho ara kuregister company yacho nokuvhurwa business account. Toda address yake muno muSouth Africa neyekunyika kwaanogara. Tobva tazoda futi phone number yake yemuno muSouth Africa neyekunyika kwaanogara. Kana sina zvinhu izvizvi tinokwanisa kumubatsira tokwanisa kumuganizira address yemuno muSouth even nephone number yemuno. Especially kune vamwe vari kudiaspora vari kune dzimwe nyika vaivura business account. Ndo pandada tokubvunza ipapo kuti kuinini ndinenge ndiri kana kudiaspora because tine team rimwe vari kunoona Australia UK vada kuregisterwa vada kutirwa same process. Panofamba sei ipapo because mataura kuti valid passport ka tada kuziva kuti panofamba sei ipapo. Right. Ndo patinozopindawo isusu neskill yetu yacho yatozoshandisa ipapapa kuti tikwanise kubatsira vabereki. So tinenge takuvabatsira munhu ari kwaari ikoko anotumira passport yake color copy yepassport yake tobva tazomubatsira kuno kana sina address yemuno muSouth tinomubatsira kuwana address yacho muno muSouth Africa neproper address yaanogona kushandisa dziri ake yekuregister company nekuvhura account. Then ivi nyange asina phone number yemuno muSouth tinozoshandisa passport yake iyoyo futi kunoorganize kana kunomutengera sim card remuno muSouth Africa proper sim card tinototenga ticharisa passport yake. Saka hazvina basa munafanira kutya kuti inini handipo paground. Ukatumira ma-requirements edu andataura iwawo tinokwanisa kukubatsira mune zvakanaka zvisina kana problem. Ndokutengera sim card racho ndokuorganidzira address yako iri proper inoexista. Nokuregister company yako nokuvhurira business account rako. Saka uri kwauri ikoko ndokwanisa kukuitira zvese zvaunoda. There is no need yekuuya kuno kuSouth kana kuuya kuno kuPretoria kwatiri. We are based inside Pretoria. Okay. So kana uchida kuuya hatikurambidze. But kana usingakwanisi
uri kure uri kuZimbabwe uri kuAustralia uri kuAmerica uri kuUK Ireland ndabatsira vanhu vese pasi rese ndinokubatsira uri kwauri ikoko zvilongo zvangotumira chete zvinoita sei zvinodiwa marequirements edu zvimwe zvezvo zvinodiwa ma-email address ako tinomada futi. Okay. Ayo ipapo tapanzwisa ayo pajeka maZimbabwean vari kufara vari kupanzwisa ipapo. Yo ndabva ndaita mumwe mubvunzo panapa. Because ndakanzwa futi muchitaura zveBookkeeping isusu tinenge tine mamwe makambani akasheka. Hatisi kuzoti tiri kubirwa tiri kutadza business munopa fambiso sei ipapa. Aiwa mabvunza mubvunzo wakanaka. Tinobatsira futi neBookkeeping vabereki. Because kana kambani yarejiswa tasara kuita sei kuimaintaina kambani iyoyo. Kambani inoda kumaintainwa kana tiri kumaintainwa every registered company muno muSouth Africa inofanira kufaila ma-annual returns nema-tax returns every year. So inini zvimwe zvacho ndinogona, zvimwe zvatisingagone ndinoshanda ndine simbi, ndine ma-proper accountants nema-qualified chartered accountants nema-tax practitioners vandinoshanda navo vari qualified vanotibatsira kuzoita bookkeeping yacho at affordable prices. Saka there is no need yekutiza kana ignore kuita zvinhu izvi nekuda kwekuti wakaregedza kufaila kana kusubmita tax returns ako kana annual returns kambani yako inodiregistwa kuCIPC. Wakasafaila annual returns CIPC inodiregista kambani yako. Then kuSARS wakasafaila ma-tax returns kuSARS vanoshaka kupa ma-penalties zvekuti unozoona kuti unozoshandisa kuti ndakunyura matsamba neSARS zviri kubva kutu inhau yekuti unenge usina kufaila ma-tax returns. Saka especially kuSARS wakanonoka even kuCIPC kwacho wakasafaila ma-annual returns vanotanga kupa ma-penalties obva wazosvika pasi dzakambani CIPC. Aiwa vatanga kupenaliza sezvakaona zvakaita kuna mamutizi vanga mwimbinga dzekukztzt dzakusvira dzichidetsana neSARS vachiita mapost vachitorwa property chichi ina yekuti unenge usingasubmit ma-tax returns unenge uchingomanija business rako semanija tax shop. Alright. So exactly. Ipapo matendwa ndakutendai but musati maenda I know kuti ngirikini tanga tikumbomaisa nedu nyaya dzanyoka yemabhunu ndapa mabenefits atinokwanisa kuwana pakuregisterwa ngirikini inonzi FNB business account because isusu tanetaka ndine shamwari yangu akambovharwa mari akumbira account kuti aisirwe mari munhu bva atoenda nemari so ndapa mamwe mabenefits atinokwanisa kuwana kuitira kuti because tine vamwe kuti vanenge vasiziva mabenefits ekunzi wavhurirwa FNB business account. Aiwa ndinotenda munhu waMwari mabvunzo wakanaka. Account inouya nemabenefits hopo munhu waMwari. So some of the benefits ndeyekuti unogona kutenga kana property yako muno muSouth Africa oisa maroja you see. Saka kana kuti matenant ongoti pamwedzi wako mana account yangu ndiyo iyi handina mari handidi kupiwa cash maoko dziri dangerous kugara necash mazuva ano muno muSouth Africa. Icho kwadi unongoti kuda kwemwedzi gange sirite yake chi then saka chine chiri chirungu then kune vamwe vanoshanda vevai account iyi haingoshanda chete kune munhu ane kambani chete business muno muSouth Africa. Nyangwe usina business muno muSouth Africa uchienda kubasa tinogona kuregistera kambani iyoyo tokuvhura business account oshandisa that business account iyoyo kureceiva machi salary yako. Ndinofarira munogara muchitaura even nango magadhi wavo tiritomanda futi anokwanisa kutotamirira salary yake muaccount ipi iyoyo. Pane point ingamogara muchiemphasiza yatinoda futi kuti unokwanisa kana wane registered company muno muSouth Africa unokwanisa kuchiapply matenders zviri kuita vamwe wotoitawo zvechiganana zviri kuita nakukidewo chibhayo sezvezvizvi unobvumidza kuzviita muno muSouth Africa. You see you can apply for any tender. You see utowana mukana wacho unopiwa contract yacho rigati bosi wako akaramwa basa kana awenda kuAustralia kana kuAmerica unokwanisa kusara uchitoapply tender racho utopinda zvakuzoita wakutoenderera mberi wakutoenderera mberi nebasa. Number 3 unokwanisa kutenga even airtime ushandisa that account unokwanisa kusubscribe to DSTV nango DSTV rekuZimbabwe nango rimuno muSouth you can subscribe ushandisa that account
kana kutenga magetsi chaiwo airtime there's no need yekuswera uchienda kuqueue kumani market kwekuyo kana kuna na BP garage unotenga magetsi unongomatenga uchishandisa data account iyoyo. Unokwanisa futi ere kutenga zvinhu online kana zvinana Temu chinchizya zve ma online shopping zaya ari kunetsa mazuva ano aya. Aiwa mbuya zvakanaka munhu waMwari. This is a proper account that is a proper account. You can do my online purchases. Unokwanisa kutenga zvinhu paTemu, paTakealot, even any other platform. Unana Samsung, you can buy directly unana Samsung. You can buy directly kuma shops. Unana HP online. Now kuma shops are ku UK as from South Africa. Unokwanisa kutenga uchishandisa card iroro because account inoruns Visa cards. Visa card. So with that Visa card, you can make my online payments, my online purchases. Wakagara mumba in the comfort of your home. Even kana wada kutumira mari ku Zimbabwe, you can still use this card. Uchishandise uchitumira mari nana mukuru, nana world remit, access forex, mama money. You can use this card. Okay. So it's a proper account. You can also do my international payments. You can receive foreign currency into that account. People can pay foreign currency into that account. They can also deposit my rands. So you can do virtually anything with that account. It's a proper account. Proper FNBP, this account is the same account you go for Roma South Africans. South Africa. Alright, aiwa Matendo wachingodedzera iPhone number dzenyu apa yehe ndikuzangu ndakadzipina kudzisa pa screen but just in case kuti vanhu vanyatsogutsikana kuti ndimi. Right. Ndinotenda munhu waMwari. Phone number dzangu dzinonzi 073 302 1838. Ndichadzongoroza zvakare. Pandu kusane international code yacho yemuno South Africa. Okay. Kuti pane vamwe vari kunze kwenyika. Vanogona kuzoda kushandisa local number utadza kubata. Ikandidzongoro. Saka tinoti +27 73 302 1868. Idzo namba dzangu dzatinowanika. Ende tinowanikawo pa WhatsApp panamba idzodzo tinowanika. Tinowanika even pa email. Tinoresponda nyangwa wasingade kutumira ma message pa WhatsApp, tinoresponda even ma emails. Tine also Facebook page redu. Unokwanisa kuti tracker pa like and follow us on our Facebook page. Riripo mangotsvaga pa Facebook mushandisa zita rekambani yedu. Munoiwana kambani yedu pa Facebook page. Ine Facebook page. Okay, I think ndichavaisira link in the description vanoda page vanobva vangoti followera panapa ka one direct. Ayo, chabva tangoda. Alright, mova nezuva rakanaka karegedzai timbodzokera timbonofonerana futi nedzimwe hama dzanyoka yemabhunu panetsa apa maZimbabwe vari kuita kutengesana pakaipa. Alright. It's okay, tichakudzosai patinenge takufonerana nevamwe vateereri. Thank you very much. Munhu waMwari nenguva yamatipa kuti tisangane nevatsigiri vechirongwa. Tinotenda. Thank you very much. Bye bye. Right, muri Zimbabwe apa tati kumbotaura neve education research but back to the story. Pari kupisa, pari kuboila, iko zvine zvazvo kumera mushe. Now ndoda kumbofonera mashofe kuno vanhu vakawanda unozoti ma truck driver pa zvinhu zvese zvatinoita hanzi chese chamuchaita tanga ine shofe. Toda kuti munzwisise shofe richijamuka. Ndisandadzokera kunopedzisa ma audios aya because nyaya yacho yakakura. Saka ndadara mboti ndibobata ve education research vanoda ma accounts iyo I think mabatsirikana. Timbonzwa shofe kuti mashofe vari kutiwo kudi ikokoko pavanenge vari kunzwa nyaya yekwana nyoka yemabhono because tinoda kuita zvinhu zvinenge zviri balanced panapa. Let's hope ichadairwa. Right, this one kudaira igatimbotraya mumwe wacho because apa ndiringonhonga random ma phone numbers gaga anikangodaira anonzi atanga. Okay, this one yes kudairwa futi. Let me try another one. Timboona kuti zvakamira sei ipapapa because zvinhu zvacho panenge pane nharo apa
panenge pane nharo. Let me call another one as well. Atine chimota anenge atotadza kudaira nigirikini. Kuna vanenge vachida kunigirikina munoya direct ku coolant number. Tinogona kuzongokubatai futi. Vanenge vachida kuwa nondibata ku coolant phone number. Hello pa Coolant TV. Aiwa kuri boom live tiripo pa live panigirikini. So panapa paita nyaya yanetsa euda. So kubva kumashuro kundayimbonzwa muchimbokomenda on nyaya yenyoka yemabhunu. So ndati aiwa ndimbonzwa wisdom yenyu direct ipapapa. Pari kunetsana pari kunzi Saruwaka ndiye akatengesa nyoka yemabhunu asi mudzingwa wacho futi ari kunzi ndiye akatengesa. Vakomana vari kurwirana nyaya yekuti pabatwe mari. Saka ndoda kumbonzwawo pfungwa dzenyu kuti nyaya iyi munoionawo sei? Ndinotenda vana veZimbabwe kuva nezuva rakanaka nokupanana ma-ideas nomaonero nemagariro etiri kuita namararamiro etiri kuita pasi pano pamwe chete nokumadiaspora kwatiri nekuZimbabwe kwacho. Nyoka yamabhunu ane vanhu vakawanda panyaya yake vakabva kuZANU-PF vasingazvitaridzi kuti maZANU-PF vanozvitaridza kuti maopposition. Yes, ndakambotaura ndikati kuna Shinayemeni, kuna Saruwaka, kuna Chimama nevamwe vandisina kudoma zvangu namazita. Vanhu ivavo kubva pakutanga handina kuvavimba mashoko avo avaitaura nenyaya yekuti why ndichiita izvozvo kule ndichitaura izvozvo munhu anobva kuZimbabwe ndakamboisa audio anobva kuZimbabwe anozikanwa namaofficial eZANU-PF kuti ari kufambira nyaya yenyoka yamabhunu. Nyoka yamabhunu ari kupikisana neutongo huripo achida kutonga kwejekerere naye handiti. Saka unoona takuona kuti vanhu pavo vanenge vane information yavanenge vanayo. Hati gamba kwechete, hati Chimama chete. Ndakambotaura ndikati vakawanda varimo. Vanotopretenda that is the game inoitwa neZANU-PF. Vanotopretenda kuti vari kudivi renyu. Ende vachiziva zvavanga. Masikati vari kudivi renyu. Kuti manheru vanoenda kukoti kana kuti vabva pamuri vava kumasikireti avo. Vane phone number dzavo ende nezvinhu zvavo. Chero iyoyo phone yaari kushandisa ndifoni yako unoishandisa sei? Hamugoni kuiteverera. Saka vana Saruwaka handimubhilivi, Shinayemeni handimubhilivi, nevamwe panzane here vakati wandei vanhu veZANU-PF. Okay. Yes. Kwa Mudzingwa. Mudzingwa ndiye ari pamberi. Mudzingwa ndiye angachiti vamwe ndo vari kutengesa nditi. But apa pakubuda manje zvakutanga iye boss akutuka hanzvadza nyoka yemabhunu. Boss pane maaudio alika achiti ngatitoresa iye hama dzacho mapassport vauye muno muti doneterwe mari nevanhu tidye mari. Igame yeZANU-PF Coolant. Ndokuti why ndichiti igame yeZANU-PF? Unoona Maikupe. Maikupe uyu Douglas Monzora vana uyu unozani Victor Matemadanda. Unoziva here kuti vaitombowa vatevedzeri vatangirai. Vakatombomhanya natangirai. Zvatinotaura pano Maikupe na Victor na uyu na Douglas Monzora chakaita kuti ikuzonzi MDC what chakakonzerwa nei? Zvakakonzerwa nedivision yavakanga vachida kuita yokuti ndo mastructure ava vanoshandisa kuuraya maopposition. Ende nyoka yamabhunu zvangu ndisingadi kuenda kwakanyanya kure. Mashoko angu indipesena ndokuti enda ndiri leader wenyika. Pakangotaurwa nanyoka yamabhunu ndofunga panorwadza ZANU-PF. Panyaya yekutaura kuti vamunangagwa kana vozviwetera ngavaende kumba
vandozorora navanofunda vazukuru cricket park vazitire dhodho varikuiyoyo inofana kutorwa nyoka yamabhunu haisiri nyaya yekuti anoendeswa koti vanomubvunza kuti okay iwewe sokuona kwako nyika itoiita sei then vonzwa nyaya dzake kuti anodhira sei nevakomana vanouori noumondi muzimbabwe because vazhinji vanhu vari kurarama vari muzimbabwe big mafia ravo mabig mafia ikangamu nevana vavo nanatagwirei nanachivhayo alright asi munorangarira kuti fazai maherane nyaya dzaakambotaura pana chivhayo zvikana chivhayo ndinokutumira baki G6 yakazara namapera hauna mbeibudisa video yeyo handaiziva ndakamboibuditsa ichokwadi ya yes saka havadi munhu anotaura chokwadi ndotakadati vanhu ivavo mabig mafia mukuru wembavha akura muchiona kuti munhu anouraya muzimbabwe musoja akauraya munhu mukuru akauraya munhu basi aiwo akajangarisa munhu hakuna investigation neto alright aiwa ndanzwisisa ndokutendai regedzai ndimbopika umwe munhu ndichazokufondera yangu pane chimwe chirongwa chandichaita apa ndokutendai nenguva yenyu nekudayira koo kwamaita maita basa right muri ezimbabwe zviri pano aya but regedzai ndimbofondera mujibha original mujibha nhasi pana pachanakidza unoziva kuti makotape vanhu vandiri kuningirikena maaudios ekupedzisira da uzongomarura ndangoti kavara mozongondiudzawo zvamukufunga imomo bcause ndangoti bva ndangomixa nemafone calls panapa kutora kuti zvinhu zvisati zvisapedze nguva munoziziva pane nharo pari kupisa Hello Pakulian TV, maswera sei Elda. Maswera sei Kulian zviri sei comrade. Aiwa ndaswera bozve kuti ndiri kukufonera ndiri kuKulian studio tiri kumbodiscussa pane nyaya iri kupisa nhasi yatangoti tiunikirikine tingofonera nevanhu vakawanda vakasiyana siyana. So kwaita nyaya yanyoka yemabhunu so vanhu vari kuti Saruwaka ndiye akatengesa nyoka yemabhunu. Munhu ataura izvozvo ndi comrade Mudzingwa. Asi comrade Mudzingwa pane machatsi futi azolika avo ivo vachitaura kuti ngatitore sei hanzvadzi dzanyoka yemabhunu mapassport dziuye kuno kuti bataniridzirwe mari tidye mari tiputitse mari. Saka apa pari kupisa ndokunetsana kuripo ende vari kurwira kuti uyu ari kuti ngatipatsanurei group inonzi WhatsApp channel yavo nepakati umwe ari kuti ndakuvhura yangu umwe ari kuti ndakadai so ndo paane nyaya yacho iko zvino saka ndatigedze ndimbofonerai mimi ndimi ana tingati original mujibha I don't know kana ndisina kukanganisa ndakati timbonzwawo wisdom yenyu panyaya iyoyo ndizvozvo iye Saruwaka uri kuti chiine nyaya iyoyo. Saruwaka apindura achiti zvoni dzimwe dzenyaya munongoziva Saruwaka munhu kuti anopindura zvinhu zvake ari calm ari kuti zvoni aiwa inini nyaya dzamudzingwa dzaari kutaura dzekuningirikina idzi dzekuti bhozi anga ari kuresponda achiti uyo ati hanzi handisiri kuita accountability what akati inini handishandire Mudzingwa ini ndoshandira vana veZimbabwe ndova ndendingira saka inga ndinouya ndichitaura zvese zvinenge zvichidiwa kumaZimbabweans hana chambo chakataura hake chakaipa. Saruwaka ari kunyatsotaura ari calm ende hana kubuda musaga asi Mudzingwa ndiye atozobuda musaga akutuka zvinyadzi futi kuhanzvadzi dzanyoka yemabhunu dzacho achibudisa mamwe masikireti ekumba kwavo ekuti havasi kutaura futi nemukadzi wenyoka yemabhunu. Mudzingwa ndiani akamira sei apa mukati menyaya. Mudzingwa ndiye yawo yanobuda achiti hanzi chingungu ndengu mvura yanowa chinchi zvandatombomupindura apa ndanzwa hangu achitaura zvokuti handi Saruwaka ati akushandidzana naGambakwe saka ine handishandidzani naye plus ini ndakubuda munyaya yacho ndosiya nyoka yemabhunu ari kujeri ndoya ndozvibatanidza vanhu ndopanda mupindura inini kuti hakuna uwo inorwiwa uri pamwe chete mumwe wenyu obatwa iwe obva watanga kuti hauchatomiri nezvake wakuenda kuruzhinji ndopanda ndiri kumutaura ini kuti ruzhinji runokugashira sei kana iwewo wambosiya rimwe comrade 1 raka riri pakaoma wobva warisiya woti wakuya kuruzhinji unozogona ruzhinji here wambokonewa 1.
Okay. Ipapo ichokwadi ichocho. Nobody will trust him because kana inini iko zvinoenda ndipo pano pandiri panapa ndikanzita capture ndine zvandakiitwa ndine 1 or 2 andinofanira kuti handina kuti ndino wandakamborangana naye kugataure nyaya iyi but zvinongofanana nemazuva ehoni hapana akanga achirangana nomumwe kuti uyu mumwe ari wapamurehwa ari kumasvingo umwe ari kunyadzonya amene umwe ari kupi vanhu vakasiyana-siyana handiti vanhu vaingobva kwavanobva mozongonosangana pakembi motoziva kuti apa panapa ndo panotirenerwa vanhu uhondo yokuti mudzokere kuzimbabwe kunorwa hondo saka saizvozvo ndo mabiri akangoita icho chingunguteko chake chaari kutaura ichocho kuti ini ndiri kwandiri kuno kuSouth Africa vari kuZimbabwe vari kupi techingaisa mashoko pamwe chete nyaya yedu yanga iri yokuti vanhu vazive chokwadi nokuona zviri kuitika vazhinji vacho vanga vasingazivi vachingoti baba vachiri mugwara but then kana mumwe wedu pakati pedu tasangana mumwe wedu wobva abatwa isu tobva tati isi hatichanei naye taakuenda kwedu tonotanga zvimwezve tine tichatanga semu revolution here kana kuti yaimwe futi yakutangwa namudzingo hatichazvisi manje ndo pamwe pari kuti vhiringidza ipapo kuti bhozi vanhu vacho toti ivo pachavo already vashoma like munoona paipai tombonzi vatombotira kumobiliza vanhu kuti handi tinoratidzira tiri kukota vanhu vaitobuda vashoma vakuda kutoseparata vanhu vashoma vacho vari kukwanisa kuvateerera vacho ndo pari kuti vhiringidzawo kuti type ipi yezvinhu zviri kuitika zvakadai so izvozvi manjani chiri kudhova vakomana varega ndichitaura hangu tisingazwi kunyanya kupinza mazita mukati but vazhinji handiwanzi zvangu kuvhunduka kutaura zvandei ndichida kutaura unoona zvakaita chikwata chanababa chinogwirei vana uyu mudzingo atonyatanga kuzvitaura vanhu vaya vokuti nguva muzhinji taiwanzoudzana tiri kumusha kuti usaenda kunovhima nouyu homwe haudzibati vanhu vaya vanofungidzira kuti already chingumudeko ichi chatopasa zvachapasa ini ndiye chida kuva nenzvimbo yakati vakatozvipa mapositions kudhara saka ipopapa unenge aona sokuti uko kuti ndakutanga yangu ndodi kuda kutsvaka yatingatichi kuda kutsvaka ruzhinji kutsvaka povho kuti aone kuti tinodiwa here kana tikazotanga pati yangu hameno zvavanenge vakuronga mukati umu zvataimbogara tichipopotera kuti vakomana vapana vavanenge vakuda kutongora paita mari nesu hatinoona kuti paanoburawo chake chistudio chake unenge achida kuvawo nemafollowers anenge akatozviona kuti chinenge zvinotyisa mutitani saka hatichanyatsonzwisisa rega isusu tonamira kuna mudhara wedu watakatanga tinaye mudhara geza but ndaichikumbira zvangu kuna Sarowaka kana ndekwakuti unokwanisa kutaura naye kuti Sarowaka ngaarege kuora mwoyo because nini maonero andakaita Sarowaka kubvira nguva yatakanzwa kuti nyoka yemabhunu asungwa kuchiuya Sarowaka yes of course mari ine matemptations kana kuri kuti vakaitawo vakadaro vachidya mari but chatinoziva ndicho kuti maloya hatitaimbobhadharwawo apo neapo maloyas achibhadharwa kana vaidyawo imwe of course akatadzi kudya because unenge achidawo iye kurarama paari ipapo anenge akufambira nyaya dzachona idzodzo plus unozvitorawo kuti how if ndikabatwawo inini so shoma iye inenge yasara chenji yacho kana aiidyawo ndakanzwa kuti achitaura zvokuti ndisingazivi hangu kuti how far the truth is kuti aitaura kuti even mukadzi wanyoka yemabhu vari kubhadharira rent dzatiri kubhadhara mari idzodzi vari kupota vachinomubhadharira rent and so forth saka ndakadyawo chenji iyoyo yakasara iyoyo ndiyo chenji yakasarawo unodyawo uchikwira bhazi nemari yake here achipambira nyaya dzanyoka yemabhu uchidya chikafu chemari yake here achipambira nyaya dzanyoka yemabhu izvo zvacho zvinaizvo alright aiwa ipapo chokwadi maita basa ndanyatsonzwisa paregedza ndibondikana ndambotira kufondera iye mudzingwa wacho but inini pandapedzawo ndikana manje ataura kuti haana airtime haana data saka ndatry kutuma one of my guys kuti amhanye unotenga airtime kuti amunhigirikine but Sarowaka ndichazomufondera pekupedzisira ndapedzisira kufondera vanhu vese ndobhotaura naye ndapuwa namba dzake futi ndinadzo ndaida kuti kana kuri kuti wakwanisa kutaura naSarowaka umutaura kuti ngaarege kuora mwoyo asiye mukomana uyu achipinda panyaya dzekuti auye kuno kumaoko ari kuno kumusha kuya anenge atokuwara
mukomana uyo saka ingoitawo zvinoita kuti ungomuudza kuti zvimwe zvinhu zvinowanika ende unovaudza kuti mujibha anga achiti vakomana muhondo ndo zvamunoita kana mukange muri muhondo hapana pamunombofa makangotaurirana chinhu chimwe chete nguva imwe chete nokuti pane pamwe pataimboti ngatiindei takadai titora nzira yekuruboshwe mumwe wobva ataitirana nharo takamira ipapo tindeku kana tazongoita iko kuti kanosangana nezvatasangana nazvo tachiti futi zokonoko kunouya kusiwo takunzwa kuti hande takadai ukatikonseredza kuda kudova kuti pane zvavangotiziva motongofungirana saka muhondo vhere munogona kugara makafungirana but pekutokorwa hondo imwe cheteyo saka zvokuti vaswere vachiita zvokuti uyu watodai kana vangokonana nechinhu chidiki ichocho chenyaya yanyoka yemabhunu ko vakazokonana nezvizhinji chaizvo vakazobatana nezvizhinji zvinowanikwa vozodii ngavangotaurirana kuti vabatane vaite chinhu chimwe chete chavanga vachida chokuitira kuti mukomana uyu abude kana kuri kuti ivo vanoona kuti amene kuti ngapatikoitwa sei because kuti timboti kuti tomusiya angosiyiwa ari ega zvangodaro zvatopera kusina munhu anenge achitamba furani zvinonetsa kuti ya ipapo ichokwadi ndonyaya ndoda kutonyatsotaura kuti ayo ngavasaonese mwoyo vanhu vari kumboisa effort because apa in according to my researches andaita nema follow-ups Gambakwe ari kunzi yemutengesi pachinji but ndiri kuona kuti Gambakwe ane mari yake yakatowanda yaakatobuditsa iye ende ane mari imwe yaaitoraiza nema-lawyers aakatoisawo paground no matter kuti vanhu vakamuvenga sei but akaplayawo a certain role. Imini munotonyazoziva kuti vanhu vese vanoziva inini handiwirirani naGambakwe zvamuchose but panenge pagonawo munhu paunoona kuti aita something tinokwanisa kuzviita kuzvipupura kuti apa aita chakati but mudzingwa ndoda kunyatsobvunzawo iye ndo zvandoda kunomubvunza kuti iye akaita chii chaakaitirawo fonyoka yemabhunu zvokuti tokwanisawo kuti chi mudzingwa tokutendawo nerole yakadai so yawakaplayawo like zvinoita Saruwaka anogara ari pamberi saka ndo zvandati mukomana wangu ambomhanya kunotenga airtime asi manje anenge adzoka ndichanhikirikina ipapa tichangobatanidza pasame nhikirikini broadcasting yandikuita inei unonzwa kuti zvakamira sei no zviri right ewa kuri kuti paikwanisika kuita conference call ndaida kumubvunza inini mudzingwa kuti iwewe wakamira because iye anga itozvitaura paaudio yandateerera mandatozvipedza zvangu yese pane rimwe guku rokumusha randakangopinzwa rakanzi ngaapinde mukomana saka pagurupu ndo pandazivira nyaya yake saka nyaya yake yangaida vanga ichotaura iye kuti ari kure haagoni kuzvifambira zvanyoka yemabhunu saka iye kana asingagoni kuzvifambira ngaarege kukodza mwoyo vanhu vanozvifambira uye information yese kuti vakazodya mari vari kudya mari ende vari kudai kuhanzvadzidza nyoka yemabhunu unoiwana kupi iye hakwanisi kusvikako ari kumupa information ndiyo ndiani meaning to say ari kunzwa zvinhu zvemakuhwa ende akuda kutaura kuti ruzhinji rwese rwore mumwe kuti mari iri kudyiwa naSaruwaka antunoona kuti akuda kuitawo mukadzi wepaguruwo futi ya ipapo ichokwadi regedzai tionodhoita sei I would try kuti kana akangodaira chete ndokuconnecta ipa conference kona iye mudzingwa wacho momubvunza handitika matikurudzira Saruwaka ari kusiya mufana uyo ari ega mukati wadata ndichatry kutaurawo nepandinogona napo alright kuri waita basa man alright so muri Zimbabwe vari kupisa muri kuzvinzwira panapa regedza timboona kuti ndiani umwe watisati tafonerana naye panapa but akovana pachanakidza. Alright, let me go back kuma audios and munonda ndasira pachii because zvandandinzwa apa zvoda kuti tikatinge tichipedzisa tese kana muri Zimbabwe tinyatsonzwisisa kuti zviri kunyatsofamba sei. Alright, regedza tidzoke panapa timbopedzisa kunzwa kuti zviri kufamba sei audios aya angasara tudari sununguko munyika yeZimbabwe. Mudzingwa ari kufaita ari kuda channel. Ukanzwa kutaura kwake ari kuti tikatovhura imwe channel futi chari kuda kuve nesimba pachannel achifuna kutaura zvaanosingoita zvesvi. Ari kudakidzwa nemachannel Mudzingwa zverevolution izvi haako Mudzingwa. Saka Mudzingwa ari kungati nyika tingatotera Mudzingwa shosho kuti takamirira update kubva kuna Mudzingwa. Mudzingwa anombonyatsoziziya here kuti ndiani Mudzingwa. Mudzingwa ngaasadaro ma Mudzingwa asingambomuteereri kana harasambomuteereri kungozama kuti akashinga akandwa muno but haiwa andiri kuona manje kungozwa atokandwa muno zvemazimba
chatinofanira kuziva makomrades ndechekuti ina handishandi namudzingwa kai handimuzive kana nhamba dzake handinambobvira ndataura naye even pafoni life yangu yese handiti muri kuona ndinokomment about him based on participation yaanenge achiita kuchannel ndo kune relationship yedu ikoko kwete based on revolution hatina background yekuti takamboshanda tese or what saka I don't account to him ka I account to the people wandinoshanda nawo I account to the people wanoita ma-contributions kurevolution ivavo vakauya ma-inbox vachitibvunza comrade Sarwaka tiri kunzwa kuti tsanangurai apa tipei accountability yepapo I do that because ndo varidzi verevolution handina munhu andakaignore kana kuti ati comrade tiri kunzwa kuti ini ndidaita ma-contributions mari yangu iri kudyiwa chakati hachina kuitwa sei isisi takacontributa mari and figure yamakataura iri kuenderana nezvinhu zvaidiwa that's accountability yandiroti vanhu vakauya vachindibvunza iyoyo they deserve to know what's going on vari kuita ma-contributions acho what I can not do ndezvekuti abvawo kwake kwakauya achipopota nezvaSarwaka achitaura zvaari kutaura ndoti I have to account munhu wandisingazivi wandisina kumboona kana 20 rand yake towards the revolution saka why should I account there ivo paine thousands and thousands of Zimbabweans vari kufambirana nerevolution tichienda kumberi pano ndiripo muri kuona ndakakumbira pamunenge muri isai nhamba yenyu mumagroups ndinenge ndirimo ndichiona madiscussions ese anenge achiitika pandinoona kuti maybe I need to be there and account to the people munondiona ndabudikira ndarespond then mondibvunza zvamune muchida kunzwisisa ndokupindurai I can also note kuti uyu munhu ari kundibvunza ada kunzwisisa zviri very genuine uyu ari kubvunza kuti ada kuti kundipfurira zvekutaura ndinokwanisa kuzviseparata izvozvo asi you deserve to know what's on the ground and how it is. Arika kukonzeresa confusion mudzingwa anga kutoti kanganisisa kuna comrade wedu pandatotanga kutotara na comrade Sarwaka moyo wangu wakatoita kakutorunduka kutoti zvinhu zvakadhakwa pari pamusaka pamudzingwa mudzingwa anga kutokonzeresa pakaipa kungoti tine magroups akawanda mumafoni umwe magroups atinawo wamwe kuti yakaenda namudzingwa yasvika ine panapa kubvundura zvese madhiriji oti chachitendera che20 minutes ya ndeche 12 minutes changa chinzi zvone yekutora mari uchakuda ani yasvika ere kubvundura kwake achitira kuti ayayiwa ndima akatoti ngatitozviitai yezvino zvimukadzwa mabhonus kuenda kunombone kuda kwedu imocha muswende ane motikari ane zvese amuyendi modi kutengesa kuti munhu abude yasvika ere panapa kuti aina ndaiona kumagrupu iri kutendererawo kwakubvundurana akati ndima akandifurira makuti bvundura nekuti inini ndakurambira zvamakusei kuti nekuti ndakutuka akomana mudzingwa wazvichenesa nekuti ipapo ndo pandanda nemubvunzo napo chichizvitisa kamari dzese takabvisa takaenda kupi ozi ndorangana ndibvisa nearly 1% saka zvazvakunetsa kuti saka mari idzi zvinosaka tisakadirwawo mari tochemera kunana akomana zvinhu zvacho yo mudzingwa hauna kutodya mari bhosi apa iwo uri kutopopota toda mari dzako andideka pakakutoya chironga hauna kuzoronga saka wanga wakuvasimpisai kuti ngatichiitai chinhu chiya watizvonsisa kuti vari online hai zvinhu zvacho vafonerwa nevakuru vandifonera vakataura kugadzirisana vangachidifonera vanochata conference ko hameti nguva ngachindifonera izvezvi vachita mudzingwa kana mipombera izvozvo hamene ikoko saka watochata conference ko vazotaura neni because ndo vatanga kundidei idzi nyaya idzi dziri kunedzi but inini rati chekutanga muri Zimbabwe inini hangu after ndatarisa nyaya yese ndafambira munoziva kuti nyaya meditation changu inini kungoweka nyaya kunge mates zokuti munhu wese anosara achinzwisisa side rake renyaya ndoziva hangu kuti pese patinotaura nyaya pane pamwe pekuti munhu munonzwisisa pamwe pacho hamuzvinzwisise but ayo ndinongokutendai mese nemanzwire amunenge maitawo iwayo ndinenge ndatryawo my level best kuti vanhu mukwanise kuningira but inini chekutanga chandaona mudzingwa like ndikuona zvakutaura vanhu kuti mudzingwa ari munhu wekuti akatengesa nyoka yemabhunu ini hangu pakuongorora kwandaita kwese I don't think kuti mudzingwa anganzi munhu akatengesa nyoka yemabhunu kana kuti tingati mudzingwa anganzi anoshandiswa neZANU-PF. One thing jamunofanira kuziva ZANU-PF haishande nevanhu vakadzungaira izvozvo ndo chinhu chamunofanira kunyatsonzwisisa nekuziva ichocho vanhu vane bapo vane hana inoti mwachu
kana muchida kuona zvandiri kukuudzai tarisai kubva pakatanga opposition madhezi kumashure ekwatsvangira esaya munhu aitoti chero atengwa up to now hapana kana any proof yamaiwana kwete izvi zvananhingirigini zvana mudzingwa zvokuti anobva ati tobva tanodaiso mari ozobuda ndimakandifurira ndimakandidai kungoona kuti vakomana chinofanira kungoitika chete vanofanira kungotsvaga mabasa ndo zvandingangotaura. That's all I can say. Vakomana vanofanira kungotsvaga mabasa okuti vakwanise kuzvishandira mari dzavo vasaorese vanhu moyo, because imwe nyaya yakutoitika apa kakunyebedzera kudzungara kakuitika kuti mari dzedu tikudzida pakadyiwa mari, vamwe vakati uyu nyoka yemabhuna ndani mota here ngaitengeswe mota yacho mukadzi wacho auya anomirira murume wake kuti abude chakati mazimba. Ipapo ngatimbomira kuoresa vanhu moyo, handiti ngatimirei kuoresana moyo. Vanhu vanokwanisa kubatsira ngavangobatsira kwete kutanga motanga makudhivhaidhana ndogadzira yangu chane vanhu panhambers agara atori mashow magdhara aripo asara, because vanhu vakungozvononga zvezvemahumbi moramba mungotati munofamba muchingota tupolitics tuke kuma WhatsApp channel tupolitics tuku WhatsApp shwa muchingonhikirikina. Pane nyaya hombe dzine dzichifanira kunge dzichinofeswa naipapa, ndosaka ipapa mungona chakungorwirwa ngoti paingunzi nyoka yemabhunu wacho ngaangobuda, because ndiye aritotaura politics dziri kutonanga direction dziri kutombotanga dziri kutoenda kumberi, because apa vatakuona yese yakids game umwe anobuda akadai ini zvanyoka yemabhunu zvacho ndazviramwa haungabude uchitaura kuti iwewe wonzi waramwiswa politics idzodzi dzacho, waramwiswa nyaya idzodzi diki idzi nenyaya yekuti nhingi comrade ningazodai so munenge makufeila zverevolution. Hapana revolution tingatozombotaura nemi muchitaura kuti ndiri kuvhunduka kuti chigananda chinozondidai. Zvigananda zvinoswera muchigananda munonyatsochiziva mushe muzvigananda vanhu vaya makahigirwa vakomana veintelligence chavo chavo munofungidzwa kuti mungane vanototarisa votoseka kuti rakagohwa rega confusion makutoita ma-own goals. But anyway inini zvangu ndinenge ndangotaurawo pangu pandinenge ndangoona kuti pane pakamira sei, but ndichadzoka ndichatrya guys kune vamwe vane mamwe mafone numbers atoda kunhingirikina ndatrya kuti ndimbofonerana ananhingirikini yaisi kupika ndaida kufonera Saruwaka yaisi kupika, but yaSaruwaka don't worry I will call Saruwaka ndoya ndoita rimwe video ndichinyatsonhingirina panapa ndoita live monyatsoona ndichitaura naye Saruwaka wacho about mudzingwawo nyaya yedata ndoyanetsa ndambotuma one of my guys kuti amhanye notsvaga data airtime yacho, but up to now asitadzoka saka ndikuona kuti nguva ndodzakuenda vanhu mune zvakawanda zvamune muda kuzoitawo apa iri Sunday. So for now regedzai ndimbogumira panapa mozondudzawo zvamuri kufunga in the comment section kuti nyaya iyoyi muri kuionawo sei.